Alright, muri Zimbabwe paita nyaya pano yandasangana nayo pachannel yenyu ndabva ndangobudikira munozviziva kuti inini ndiri munhu asingade kujambwa but inini the nyaya meditation ndadzoka I'm back kunge musana ndeida kuti ndimboweka nyaya kunge metsi pane nyaya iri kutaurika panapa vanhu vari kuda kuti president Emmerson Mnangagwa vafe neBP chaiyo vari koko kwavari kuTanzania. That's the situation iri kuitika. Because nyaya dzacho katinadzoziterera uri ikoko unotodikitira kuboila chako because pari kunzi VP Chiwenga team rava vaita meno meeting iri kunzi yaitwa panapa iyi yandiri kuda kuti ndimboonesana nemi iri kutaurwa namajaira ari kuti in a meeting attended by President Chiwenga's voluntary supporters group they've demanded that Chiwenga be given ample time to prepare for 2028 presidential elections against President Chamisa. They said there is no need to campaign for Mnangagwa who is finishing his last term. Oh, pakri kupisa. Shokuzonzi tozomkampenera zvokuti arozvinengena it's a topic for another day. Nyaya iripo ndekutombonzi vaita meeting vanhu vachitaura nyaya iyoyo. Oh, I'm telling you panopisa. Inini zvangu nyaya yekuti ndenge ndangonzwa ndisaka ndatoti hanzi iri kutaurwa nemunhu uyu hatidi vanhu vanozouya chindibvunza because dzimwe nyaya dzacho futi unoti kutaura unonga kuzondiramba uchingofonerwa wadi hallo apo munhu ataura nyaya ndeuyu indanguva unoanalyze chete kuti kana meeting iyoyo itwa kudai soka vari kuda kuti mumwe munhu afe neBP wakomana apari kubva kunombonoignoiwa handshake naPaul Kagame you know something chekuti hazvipere mushe man muda kuti vanhu vaite sei wakomana vari amwiri nai but chandiri kunyatsoziva iri kuitika panapa hundreds of liberation war veteran ex-detainees senior government officials etc are gathered for the Bulawayo province launch of provincial war vet funds event at the Stanley Square Makokoba. Comrades are entertained through liberation war music waiting for arrival of the guest of honor. Do nyaya iri kuitika iko zvine zvavakaungana hadzaunganidzwa wai vanengada kuti dzimbowana dzingapuhwa chinchi andi kwakadai so kwaumbosangana nageza hatouyi ikoko because vakatonzwa kuti geza iyoyo vanenge kutanga kutochinja vanhu vacho utozoshuva kuti vanhu vakaenda kuhondo vese here kana kuti but ndo nyaya dziri kuitika maupdates ari panapa ndango ndingomhanya nawo in time so that munozongosarawo muchindiudza kuti muri kuionawo sei nyaya yacho mamiriro yakaita so ndisingapedze nguva yenyu munoziva kuti nguva ndo chinhu chakakosha pazvinhu zvese bcause tichida kuti tinte zvakawanda zvida kuti zvinzwikwe kuvanhu ndichasiya audio vanhu vachitaurawo zvinhu zvavari kuona zviri kuitika muZimbabwe so kana muchinge imimi mune something to say munokwanisa kusendawo enyu maaudios panhamba dzinenge dzichibuda pascreen idzodzodzi. Zvandoda kutaura ndoda ngotaura kuti all system that is put in place neZANU-PF haisi system yokugadzisa nyika. Vese vanoona vanhu vese vachibuda vachipa makomendi chero kanza kuti vana Gezi aita zvakati anu aita zvakati. What I have discovered to ZANU-PF, ZANU-PF inotaimira system kana ikaona kuti zvinhu zvaiomera inoda kuinvolva macitizens. Even chero katarira kuna vanhu vanoti hanzi ZANU-PF is managed to opposition yakabetsera kubvisa Mugabe. Opposition haina kubetsera kubvisa Mugabe. ZANU-PF and its system yakabvisa Mugabe, but yabvisa Mugabe yakatsvaga the sanitization of the people, macitizen, kuti vagrese situation yavo vakwanise kunotonga. Ndo zvakafana nezvino. Even chero kwanza vachitaura kuti kune 2030 there is no 2030 kuZANU-PF. ZANU-PF ine system yekuti inokutambisai zvimwe zvinhu kuitira kuti mumende. So what is happening, all the people vari kuopposition they must understand that whatever is being done in ZANU-PF will never assist the population yeZimbabwe. Ndizvo kubatsira ZANU-PF kuti vachinjane kuruma kuti shamari kana ini ndakuenda ungaita sei kuti iwe utoruma because ini ndakatosiya ndauraya nyika, so iwe ungaita sei? So from there what we need to understand ndekuti we don't need anyone from opposition anomhanyira kunosa. Ngavarege vanhu veZANU-PF vagwenizana because as it is zvese zvakamira edomo hakuna munhu weZANU-PF anogona kutonga Zimbabwe ikaenda kumberi. Hakuna munhu weZANU-PF anoita kuti Zimbabwe iende kumberi because all those people they are rot apples, all of them. Hakuna munhu weZANU-PF anogona kutungamira Zimbabwe iende kumberi because all of them they are dead. Saka kana vese vari dead
haana policy because nyika haitongwi nezvavanoita zvese zvokuti kune munhu anouya nhasi oti nyika yafa. Even nyangwatara kunonzi vanhu vachipa advice yekuti kuna matema danda akati, kuna gezi ati, kunani wati, kuna Job Scala haana problem because Job Scala akatogara abudiswa out of politics kare kubva pese pakati. And kungoti vana Job Scala havana kunzwisa ndo mawinyanda ZANU-PF. ZANU-PF inotora vanhu vainofungidzira kuti uyu kuopposition ane power, yomisa pakona iri tight. Yapedza kumisa pakona iri tight, yopedzera yakuda kumushandisa kuti kana zvichiita imi mushandise because ndo zvavanoda zvese. Even chero kanzi vachitoda kupinda murodhi, hapana chavanoda kupinda murodhi. Vanoda kuona kuti ndiani ari kuopposition ane power, and that one vakamuona vonotageta vomupa mari, mangwana voremuvha matiti vopedza voita zvinhu zvavo. So what we need to understand ndekuti hakuna nyika inotongwa nokupopota. Zvese zvinotaura nagezi zvose hazvitongi nyika zvese zviya. Chinotonga nyika i-action neimplementation yekuti kana imimi vanhu vezanu mapedza kubvisana pazvigaro, ndiani achauya anozosumudza nyika kuti iende kumberi. Because nyika haiuyi nokutaura noise, nyika inouya nokutaura zvinhu zviri paground zvinoita kuti nyika ifambe mberi. Ndosaka ndichiona ZANU-PF yakafa. ZANU-PF haina chainoda, inongoda, it's a system, it's a group of thugs moving together to sanitize or to lie to. But I don't know kuti this time vachabata chipi because hapana chokudya zvese. Kana dhona rakabva, because vavajaira kudya namadhona, vavajaira nokudya neopposition, kuti vakauya vanda kuopposition, imimi opposition mosera muchigwa imi mega, ivo vachiinda vakadai. Even nyange ukauya nanhasi vari kutsvaga vamwe vanhu vemutiseni kuti vauye kwavari, kana vauya kwavari vodetserana kuita. ZANU-PF inodisturba program, yadisturba program yokunyengedzai 2 months 3 down the lines yochinja yodzokera kwayakabva. So ndo zvatiri kutaura kuti we need people who are genuine. Mina I'm happy kuti Chamisa, very happy the way how Chamisa does. All the people that are following Chamisa, keep the well done, keep everything. Anyone who comes to say there is what, there's nothing like that. Everything should be moving on. Saka antidi zvinhu zvisina basa. We need leaders who have got focus, who think of the tomorrow. We don't need people who will always say today we are doing. That's why ZANU-PF was trying to make sure that opposition is not working in Zimbabwe, either by making opposition to destroy itself. So all the people who were in part for opposition, they were being made to destroy everything.